tiuye tiende kuHarare. Uko vakati ndigoita mukadzi mukuru anovhara imba kuti ndakunorocherwa kuHarare. Yakatowanikwa here? Varume ava yanga yose zvavo vaiwana sei? Uko vakati kwete. Kuti kapfungwa aka kanga kariko, asi nhasi zvazadziswa zvokuti iyo ngirozi yezvapupu makuropafadza kwayo kana ichicherechedza kuzadziswa kwechinhu ichi, imi manangana nekuropa nechinhu ichi panguva yekuropafadzwa kwacho muri vakuru, nekuti chinhu chakamborambika nemumwe mutoo wekusavimbika nekusatendeka nekunge kusanyatsonzwisisa. Apa ndiri kupataura pane udzamu, mupanzwisisa. Hatisi tese tinogona kunzwisisa zvinhu zvinokosha, asi ndiri kuti kana muripo vamwe vanganzwisisa kukosha kwazvo, ropafadzai nekunzwisisa kwedu. Ameni. Sandiri kuti takuvhura apa, asi kana pavhurwa hapachadi kuzoshama. Ameni. Basa ratotanga pano. Basa ratotanga iri. Mwari ngavakuitira zvakanaka. Ndaramba ndichingodzokorora ndichishaya kuti ndoita yokukupai mumaoko here, because ndiri kunzwisisa kuti Mwari watakamirira pano chekukugamuchidzai icho ndo chaainacho. Icho ndo chandinoziva chaainacho. Tingatongoita hedu dambudziko rekusagona kuzochengetedza uye kana kuzokanganwa, asi wandakamirira pano uyo anogamuchidza. Uyo ndinomutemba, uyo ndinotaura ndakamira, ngango ndichizonzi kune kwandinoda kunobvunzwa uko ndinoenda kunoti ndini ndakazvitaura, nekuti uyo anogamuchidza. Muzita raJesu, ameni. Ale pano Baba, ale pano. Apa pantu pakangonzi panzi tambo yedu kana yazviswa apa pavhurikawo panofanirwa kurohwa mupururu. Usabvunze munhu kuti uri kutambei, rega atambe. Nangu akadii regedza munhu iwe, regedza munhu, siyana naye. Nangwe mai vavo vakadai, regedza vakadaro, regedza zvakadaro. Munhu kana anzi afara, mana David akazonzi nemumwe akazonyimwa mbereko, akazorambwa. Regedza munhu adii, azvifarire. Ipapa mumwe akatofara achapiwa chaasina. Saka regedza munhu afara apiwe chaasina. Munhu apiwe chaari kushuva mumwoyo make chaasingagoni kukuudza. Regedza munhu azvifarire. Pane chekufarira, chiripo chekufarira. Alevano Baba.
Kapan